Hello guys, sokuchingamidza ndichirongwa chenyu chemasecret namaconfessions muka AI watadzoka nenyaya dzenyu motiudzawo kuti mimuri sei kwamuri ikoko. Welcome back to this episode. We're so glad to have you here. Regai titange nenyaya yedu yekutanga. Tete gore randanosungira mai Taku kumusha kwavo mushure mekunge vabatsirwa nefirst born yangu Taku, ndakasara ndikakwekweredzana nemumwe muyelo bhobho chigagairwa chikeketerwa seshereni. Vatete ndaiti ndichifamba mutown ndainzwa kuti zvakanaka kuva pano vedzimota vaita senge vachabuda. Tete ndainge ndakabata ziheavy chimoko zvainge zvisingadi kana kuudzirwa. So heavy chimoko ndaive ndakamuudza kuti mudzimai wangu ainge akashaika. Vatete Monica aifona nguva dzaidira ndichidaira hangu phone, so akatenda kuti ndaive ndiri single zvechokwadi. Pasina time Monica wakaita movie in. Vatete ndainge ndisinga complain zvangu sekuti ndaiwana mumba makachena, chikafu chinodziya, hembe dzakawachiwa. Aiwa zvaive zvakanaka. Ndaibhalansisa sei time yangu kuti ndisabatwa. Vatete ndaiti kana ndiri kubasa ndipo pandaita zvekufonera mai Taku ndoudza mai Taku kuti mazuva ano ndakapreswa kungosvika ndichirovera matama pasi. For some reason mai Taku vaibhiliva zvandaitaura. Vatete saka zvaireva kuti naMonica pave pasina madisturbances. Hembe dzamai Taku panga pasina kana trace yekuti paive nemukadzi. Vatete 2 months ndichibudirira tsoro dzangu kusvika musi gava rakadambura musungo ndakakangama foni yangu kumba. Vatete pandakangozvifunga kuti ndakangama foni yanga yadova too late, mai Taku vakasara vakafona. Monica haana kumboratidza kubatikana nazvo. Ndakatosvika ari mujovial mood achitojaiva zvake, akapfeka chimwe chikadubura chidiki diki. Vatete ndakaenda kubasa ndine confusion chokwadi kubatwa kuti ndine mudzimai munhu oramba akadya lezi. Handina kuzwa kuti Monica ari kucalculator, ari kundirongera mahora ega ega. Ndakasvika mumba muri ground ndakasirwa hembe mbiri pakona. Vatete nelunch box yaive yakaiswa zvemukati zvemombe zvakabikwa. Mai Taku vaiuya vhiki rinotevera kuti nditi furniture yakaendepi, kuti ndite police case zvakare. Mai Taku vaizoziva kuti ndanga ndakakembesa. Ndatsvaka varume vakasimba ndikavahaya kuti vandirove ndiite senge ndakapindirwa ndembafa, nokuti ndo yoga solution yainge nemusoro. Musakanga makuviga chitupa changu pamwe mai Taku vangazoziva kuti ndini. Ndo nyaya yekutanga ndawana inoti kuisa tsitsi yoti kusekesa. Mukoma vakawana imba isisina chunhu vedu weka. Zvinhu zvacho tongotanga nemajokosi zvetikati kuda tingatangika nenyaya dziri serious. Alright, rega tipinde munyaya inotevera. Vatete ini ndaiva Power Ranger. Waiti ukaona doro waona ini, ukaona ini waona doro. Ine doro tainzwana nazvo kudaro. Chandaidira doro ndechekuti hari kunyei, hariti wandinyanyira, kungonzwisisana tichienda takadaro. Asi ndichienda kuBhawa Vatete ndainge ndisingafambiri chimwe sadriver ambulance. Bodozvi kwaitowo kuvhima mabig fish. Vatete hove huru dzinodyira kana kwasviba. Ene ndainge ndadova expect pakuvhima mbinga chaidzo, kwete mawana B mbinga asina chaanacho, anotaura madhiri asiko anoexista mupfungwa dzavo. Unowa munhu achitaura very loud pafoni kuti ndine truck rangu paBedbridge rine staff $100,000, wotoziva kuti inhema. Ndiwanga shiri isina manhenga, huku isina makushe pauro, dzvinyu risina makushe. Munoona Vatete mbinga chaidzo hadzina noise. Plus vane mamanagers anodhila nezvimapeti issues izvo. Unongoonagwa kuti ndiwa naB nejezi ranenge rakapfeka, iwe kuchipa kumarana. Ipapo anenge achizama kuimpressa baby. Manje ini ndainge ndisingavhunduki Vatete sokuti ndaitwa professional dive ender, ene ndainge ndogona kubvisa muguri kubva pachibage. Zvakambonditisawo mare ndikatengawo kafuel saver kangu. Neparipo pandakarega nokuti nambetambe inoregwa ichanaka. Asi Vatete ndakamedza zvandaisakwanisa kutsenga. Apa ndainge ndoda boyfriend vane bhegi refu sokuti ndaiziva kuti ndikatamba tsoro dzangu zvakanaka ndinoswera ndabuda mumba mekurenda ndadova panonzi pangu. Saka mudhorobha redu guru maive nerimwe bhawa rakavhurwa Vatete rinotambira mbinga. Price point yedoro yega yangokudza kuti pano hapadi vachiri kutsvaka mari, asi vakatoita nechekare. Saka ndaiva ndaita single out rimwe zibig fish rangu ndichiziva kuti rikangotarisa kwandiri chete zvangu zvinenge zvabhadhara. Kubva kumapfekero nekunhuhwirira nemota yaifambwa nayo, wega waiona kuti apa paita mari yakasviba, paita mari matombo.
So paakazotuma barman kuti aida kundiona vatete, ndakambotanga ndichiita senge ndisingadi kuitira kuincreasa market value hehede zvako sekauri. Saka ndakazobvuma rich dude pava paya akati aiva ndida kwete zvema one night stand asi kutondida zvekuti aizondichengeta. Saka aida kuti ndisiye upenyu hwemubhawa ndimirire iye oga. Maconditions ake ainakidza uye aiva reasonable vatete, so ndakapromisa kuti ndaizosiya upenyu hwemubhawa. Ndakatengerwa kastendi kangu kakavakwa chop chop zvekuti vamwe ndaishanda nawo muchiraundi vainge votosvotwa. Ndainge ndadhuma chibossman changu ende zvinhu zvainge zvakabhadhara. Bossman vakandiudza kuti vaibva kunyika yeDRC uye vaive nema-mining interest muZimbabwe. Nekusava neruziva nekufarira mari vatete, handina kumboda kubvunza kuti munhu angabva kuDRC uri mineral rich achiuya kuZimbabwe kupusa zvakunoita. Ndinofunga ndainyofarira mari, saka ndainge ndarasa njere ndikarasa nemvura. Nhamo dzangu dzakazotanga bossman pavakati vaida zvemwana neni. Mupfungwa dzangu ndakaona zvisina kuipa, nokuti ndaiona kuti kana mari ichibuda pasina mwana, kuzoti kana abuda aiwa ndinenge ndava kuitwa kutuwina mari. Ndagara kuti tende mupfu ndichiita kunonzi kunakirwa ngelife. Akanditi ari kumbodzokera kuDRC kwechinguva aizodzoka. Family planning yaisava musystem mangu yaifanirwa kunge yasukika paanodzoka. Iniwo vatete zvekunopinda mubhawa ndaive ndakanzura ko ndaitya kuruza bossman, kokuchengetwa ndaichengetwa zve vatete. Chakanaka mukaka haurungwe monyo. Bossman vakadzoka vatete vakauya kumba kwandaigara. Nhumbu yakabata ndikapiwa dzama mari. Bossman vakadzokera zvakare asi ini ndaive ndisingachagayi ko ndaive ndakatsamira gwama remari. Akanditi aizouya urora kana ndichinge ndabara, sekuti ndaive ndamuita murume pavarume. Ini chaiye taive ndakubvisirwa inga life is good. Mwedzi yakafamba ndikatotsvakawo preparation kunodhura. Bossman aingandiudza kuti ndisazvinetse nejenda yemwana, aidosiwa nechekare. Okay, mimba yakarwadza, ndichiti ndichagadzirira kudana ambulance, ndikanzwa kuti aiwa mwana atosvika. Hehe, kupusha kunodai wanike ndechimwe chinhu chandisati ndamboona vatete. Nhamo yamakandisira mai vangu. Pandaizama kuti ndazvarei vatete, obvious aisava munhu, asi ndaive ndazvara chinhu vatete. Kuchaive chabvepi ini ndainge ndasangana nemunhu, asi ndaive ndashandisirwa mushonga. Ndakazama kufonera bossman. Bossman can't you get, foni haichapindi. Ndikazvisimbisa ndichiti haiwa yaiva network, regai ndigozama Manheru can't get through. Ndipo ndakaona kuti ndaive ndabhulokwa, ndaive ndashandisirwa mushonga. Pandaiti bossman ndaive ndatewa nemafufu segonzo. Vatete ndichinja chokuita feel at home. Ndakada kuzama kubudisa mvura kuti ndikapise, kaita kunge kanorida zvandaifunga kwakubuda kachienda panze. Mimba yaitsanetsa, ndaizongoti mwana akafa, asi ndaiziva kwaisazoshayikwa naVirginia nanaSarudzani vaibatanidza 1 na 1 1 2. Tete ndakubatanidza nyaya ndakazoona kuti bossman vaiva distributor wezvikwambo through kusangana nevanhu vakasiyana pabonde. Kunditengera imba kwaiva kwekuti chikwambo chake chiwane pekugara pari comfortable. Ko inini kupusa kunondiita kuti ndidanane nevanhu westill anozvara chikwambo. Ndikanzoenda kuDRC kwabossman ndosvika ndichimhara pai naye vatete. Apa ndogona ndakatonyeberwa zita zvakare. Naye vatete ndodii. Chinhu chacho is thriving, chiri kukura ende chinoratidza kuti hapana kwachiri kuenda. Tosvika pakuparadzaniswa nerufu. Kana zvikanzi nongedzai vanhu vakavata nezamu mumuromo, tangai kubata ini, handichina life. Ndinotya kuti ndikati ndibude mumba okumbonofurwa nemhepo, ko chinhu chika chikazoda kuita appearance chikandinyadzisa pavanhu. Vatete, kana pane munhu akakura nechibasa chisina pension, ndini. Kwaari bossman ndinofunga kuti ari kufa nekuseka kuti ndakazochiwana chituta tangu. Ndinofunga kuti ari kuita mari chaiko, handi akawana kuchengetesa mwana chikwambo. Shuwa tete, ndobudiswa mustaira nokuda kwechikwambo. Mari yekurarama ndinayo yandakasirwa nabossman, chero ndikazama kuiabusa haiperi, inongofuma iripo. Ndiri kutambura. Vatete ndazokaura ini ndosvika rini ndichinetseka so. Ndakambosiya ndakiya domo musi ndichiti ndotiza ndoenda zvangu. Vatete hamudi kuziva zvakaitika. Ndakasvika final destination ndikaona chikwambo chiya chakandimirira. Handina kwekutizira, handina kwekovanda. Mari yacho haisi kunakidza zvamuchose. When you troubled and traumatized,
Bower Ranger. Right, regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here vatete nevedare ndibatsirewo zvimwe pada ndiri kudhipisa pasina nyaya, ndinogona kufungisisa pasina nyaya vatete, saka ndauyawo pano kuti mundibatsirewo namazano pamwe nemuono wenyu zvimwe pada ndiri kurasika ndisingazivi. Vatete, ndiri mudzimai wechidiki, ndakaroorwa nemurume wangu ngoni ari wechidikiwo. Ini nemurume wangu tiri malovebirds. Dambudziko panga pasina vatete. Ini ndiri kuona senge mumba mangu mapinda gonye. Nyaya yacho inoitika seduku vatete, asi ndiri kuzviona hangu. Ngoni murume wangu mwanakomana mumwe chete mumba mavanosvarwa. Murume wangu anoberekwa naMazvita. Mazvita ndiwo sisi vangoni vanobuda mudumbu rimwe chete. Tete Mazvita vakaroorwa, vanogara nemurume wavo kuBotswana. Nyaya yandiudza pano ndeyekuti ndaita dambudziko namai vanobereka murume wangu. Handidi kuvati vamwene nokuti zvingaita sokuti ndine daka navo. Ndichida kutaura chokwadi pamberi penyu nepamberi pedare. Zviya zvekuti daka pakati pavamwene nemuroora handisati ndasangana nazvo, handisi kuti hazviko, zviriko. Epanoi pane nyaya, baba vangoni vakashayika vachiri vadiki vatete. Mai vakasara vakaritira vana vachisenga mabhegi emadhoiri vachienda kuJoni. Vana vakararama vatete, ndinovatenda nebasa ravakabata. Mai vatori nemba yavo inomaintainwa nevana kubva pavakatanga kushanda. Zviya zvekunzi mvura inonetsa mulokesheni kudhara ikoko vatete, vane borehole ine backup solar, zvese nemawater tank. Handizivi hangu kuti kusurukirwa here, asi mai vanogara vari kumba kwangu. Ndainge ndisina dambudziko nazvo zvakanyanya, ndichifunga kuti zvimwe vasuwa mwanakomana wavo. Takadovatsvakira musikana webasa, vanogara nemwana wanzvadzi yavo vatete. Isu kuti vasasurukirwa tinopota tichienda pose patawanira mukana. Zvose zvaive zvakaringana kusvika mai vava kufamba mumba mangu vari half naked. Either vakapfeka kumusoro voshama kuzasi, o vakashama kuzasi vopfeka kumusoro. Mai vanofamba chest yose iri panze, no body, no what. Kana vakada vanopfeka zvavo pitikoti yavo tema kane cream inenge ichitoonekwa kuti nhasi akapfeka bhurugwa remukati rine tuvara twered. Musi wandakatanga kuzviona vatete ndakati kuda imistake, asi ndava kutoona kuti chadova chijairira. Ndakambotaura naTete Mazvita nechitiko ichi, vakati vachataura navo sekuti vakaenda kumba kwemukwasha sandizvo zvavanoita. Tete Mazvita vaiti vachataura namai. Handizivi hangu kuti kuda mai hazvina kuvaitira musha kunzwa nyaya iyi kubva kuna Tete Mazvi here, o vanga vagara vakandigadzirira mashoko. Mai vakatanga kutaura nebembera, munhu anoda kundiudzira pamwana akabuda kusasi kwangu uku. Ipapo vanenge vachitaura vachibata sikarudzi yavo. Chinoshamisa chii pamazamu aakayamwa aya? Vatete nedare vari kutaura mashoko anodzimba kani, zvekuti pamba pangu hapachagariki. Kungobuda kwangoni votoziva kuti rwiyo rwuya rwatanga, kudzoka kwake wotoziva kuti rwapera. Naye vatete nemi vedare ndaifanirwa kudiniko? Mwana wavo vakamubara, handirambi vatete nemi vese vedare, asi kangoni hana 2 years ari kudzidzirawo kambaira. Adova murume mukuru ane mhuri yake, achiri zera rekuona mai vake vasina kusimira here, mai kuonekwa nemwana wavo vasina kupfeka zvakaringana. Kuti uti mama endai kumba kwenyu zvoita senge wakuwadzenga, asi vatete pafeya chaipo ndoda kukuudzai kuti zvava kutoita senge ndiri pabarika navo. Ndimbokubvunzai vatete uraiti kuti toti vakabereka ngoni zvakanaka, hapana anopokana nazvo, asi vanoregererei kuita huni ihwohwo pavanomboshanya kuBotswana. Handiti Tete Mazvi mwana wavo zvakare akabuda nekugu kwavo, kukava kutaura kwavo. Handichina mufaro mumba mangu vatete. Tanga takabva pamba pavo tichiti tiwanewo kusununguka tiri pedu. Manje kusununguka kwacho kuri papi naye vatete? Chero mukicheni macho handina kusununguka vatete. Kunge makwikwi vachiti vanoziva zvinofarirwa nemwana wavo. Madzikoma angu ari pano, mbudzi kuzvarira pavanhu hanzi nditandirwe imbwa. Ndauyawo kwamuri ndichitsvaka mazano vedare, kana ndiri wrong omuono wangu usina kunaka ndibatsirei. Ndinobvuma kutsiurika. Nemiwo vana mai vanogara nevaroora vavo ndizvowo here? Ndionesewo hama dzangu ndiri wrong here, kana kuti hapana nyaya zviri normal kuti mai vafambe vari half naked mumba memwanakomana akura ave nemhuri yake. Zvimwe kuda ndiri kuda kudhipisa pasina nyaya, ndibatsirei, ndatenda. Pose pandanga ndichiverenga ndandichifunga kuti maybe gogo vanenge vane amnesia, munongoziva zvirwere zvevanhu vedu vakuru, asi unoona kuti aiwa
kana vakatsiura vandotanga kutaura kuti chii chinoshamisa pakufamba ndakashama. Asi handiti ndopataitaura kapaya pekuti bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti man shall leave his father's house and cleave to his wife. He shall leave. Zvino uyu wakati wabva mama ndokubva vatevera. Vandotevera vakati bodo. Haungambondisii ndoga. Ndotevera ikoko voya wozoonesa muroora moto. Saka munotiwo aitewo sei muroora. Regai ndiende kune nyaya inotevera. Pane nyaya ndakatumigwa zvakare. Nyaya dzacho dzati wande. Tete, makadi henyu, I always listen to your confession and it has become my favorite. Please hide my name. Ndanyora ndine kushungurudzika. Ndichiwimba kuti ndichawana help. Ndina mai vangu vakatirera zvinorwadza vachiita zvekutengesa. Now I'm married. Kwasara wamwe vadiki. Dambudziko ravapo nderekuti amai vangu vari kurwara. Vakangotanga kupera mbiri. Vachingoti vanorota vachisvetwa ropa. Now vakupfeka size 32 kubva ku48. Kwa dokta vakaenda kwatinogara ndichakuti kuPretoria. Vakanonzi kidney failure. Tikati ngavatange vamboona mweya kuti uri kuti kudii. Manje mweya uri kuti varoda kuuraiwa. I will not say much. Vamwe voti vavari pabarika nawo vari kuti dai mabva nekufa. Manje sevana tadzungaira. Wakaenda imwe province kunorapa madoctors, maspeciality akasvika vakati awana ropa, vakafambiswa treatment chiki wanei cancer yechibereko chinofanira kubviswa. Tikati ngavabvise, manje madokta acho ari kungodhileya kusvikira vazorwara zviri serious. Vanenge vachingoti chibereko chiri kurwadza, kutadza kufamba nekutaura nekupera simba. Tikawatora tikawaendesa kune mumwe dokta ane muchini akasvikoti mafibroids akazvimbisa chibereko. Nao vari kuti dumbu riri kuzvimba nekurwadza. Nao ndapererwa. Handichazivi kuti ndodii pano kutsvakawo help kana paine vanogona kutibatsira. Ingawa zvemweya kana vanoita back to sender. Please help us, even my professional doctors. Please help us tadzungaira. We can't afford to lose our mother. Ndatenda hangu. Ndoinga muchaverenga conviction yangu. Ndichange ndichiteera ma-comment section. I think nyaya ndakamboiverenga sekuona kwangu. If you have any other suggestions, please help. Guys, tisatapinda munyaya inotevera. Ndinonzi ndakaroora nemudzimai wangu nefast wifi. Takasiyana but ndakazoroora mumwe wokugweru kuslovela kuozoli. Saka ndaroora kudaro ndaisangana neproblem yekuti ndikarara naye ndairwara zvisingaite. Handizivi kuti why, but mukadzi wangu ndomuda. Ndodzokera naye here because iye musikana uyu anorwara neHIV. Ndo nyaya yangu iyoyo. Ndakabvunza kuti okay, maiwirirana here? Zvika ya, but pandakaenda kumatest HIV ndakaonekwa ndisina kubatira chiuriri. So ndakati Mwari wangu, but handizivi kuti chii ndinoramba ndichimuda, handizivi kuti chii. Ndobva ndati because munhu anodiwa not because of what she is, but who she is. Munhu unodana naye not because ane chigwere kana kuti ane mota kana kuti unodana nemunhu at a personal level. Saka dai muchimbowirirana ndosaka muchimuda. Saka hanzi zvino manje problem yavanenge ndekuti vakarara nemukadzi uyu anodi muviri wose wangu unorwadza, but right now ndatosimba. Saka ndiite sei? Vari kuti vanomuda munhu wavo. Saka vaite sei? Kana munhu wako uchingomuda zvaunongodana naye, vazhinji vanhu vane HIV vanongodana navo. Zvireve kuti kana ukaita HIV is the end of the world. Munongoramba muchidanana, munoenda munodzidzisiwa kuti munozviita sei. Chete, zviri simple and straightforward. Handite ngaipinde munyaya inotevera. Ndaiva munhu kuti ndainamata, ende chandainamata ndichirevesa chaitika. Murume ndakamuwana achitambira 3,400. Ndikati Mwari, tave kuda kuita mwana, toda kudai nekudai. Kusvika salary yake yawedzerwa. Asi yawedzera akava munhu wekuti haronge nini. Ndaitonyora list kuti titenge mabasics tichiseva mari, asi hapana chaibuda. Mwana akasvika 8 months achipfeka hembe dzenewborn netumwe tumavhesti twemuti wenyemba nedzimwe dzainge apiwa 3 to 6 months dzisiri dzekutenga. Hembe dzekuti ukapina kuzasi kwaisara kuchidhonzeka, zvekuti zvimukaka zvemwana zvaisara zviri panze, zvekuti zvaindirwadza. Munhu achiita ari kuseva mari aita zvekusevhera mugaba kusvika ndamubira mari. Ndakatora 400 but iye ainge ane about 7 to 8,000 mugaba. Ndikatenga tuhembe ndikadzoka ndikaviga. The following day ndakaenda kuna mama ndikadzoka ndoburitsa hembe ndikati atengerwa nagogo vake. Imarriage yekuti yakandichinja zvekuti I don't know kuti ndiri munhu akaita sei. I feel so lonely.
ndiri munhu ane hasha. 2023 ndakavasiya baba vemwana. Ndakasiya baba vemwana pamusaka pe-silent treatment. Tisingaplane tese. I also discovered that aitoda kutenga mota asi isu taifane nzara kumba. Kubva zvandabuda mumba handisati ndapinda mu-in relationship. I have trust issues. I'm lonely always. Ndinongokangamwa. I've become very confused. I ask myself kuti where am I going neupenyu? Ndombosvika pakuda kuzviuraya but ndozofunga mwana. Sometimes ndombokurirwa nepfungwa dzekuda kuzviuraya. Kushanda ndinoshanda, ndinowana mari nemusoro. I pay my own rent. Handingati ndiri kutambura. My background. Ndine zvandisina kutsanangura about my background. Grade 1 to 6 ndaenda kuchikoro zvakanaka. Asi kubva grade 7 kusvika form 3 handingati ndakanyatsoenda kuchikoro zviri consistent because ndaiti apa ndagara apa ndabva plus nyaya dzekurwara especially part-time yema-exams. Ndaizopora ma-exams apera but I think mumba ndimo makanyanya kundikuvadza. Ndakabuda ndiri munhu ari bitter. Ndaitreatwa ne-silent treatment. Zviya zvekuti kana tiona TV, let's say something happens pamovie, iwosekawo, anobva anyarara. Ukada kuseka kana kukomenta, anongoti, Ukati handina chakati, aiti handina mari. Ukati mwana hana chakati, anoti handina mari. But ndakabuda ndiri bitter. Honestly, handizivi kuti ndiri munhu akaita sei. Chero ndikasangana nemunhu ndikamupa number, I just see the negatives on him and I will never talk to him. Upenyu hwangu hunondirwadza. Ndava neproblem yekukangama. Even zvandanga ndichida kukuudza zvimwe ndatokangama. I don't know kuti help yandinonyatsokuda ndeipi. But takakura nevabereki vakasiyana. Saka takagara kuna mama. Zvadaro ndakamitisiwa. Ndakabisa nhumbu. Ndobva ndaendera mberi. Kubva pandakabisa nhumbu ndipo pandakabva ndatanga. Ndipo pakabva patanga kuuma upenyu hwamai vangu. So pakudaro ndabisa nhumbu. Amai vangu havana kuziva cause vainge vaenda kubasa. Zvinhu zvainge zvakavaomera zviya zvekuoma. Ndizvo zvakandipa kuti ndibise nhumbu. Pandakabisa nhumbu amai vangu vaida kuti tiuye kuno asi mari painge pasina. Iniwo pane munhu wandaifambidzana naye. Pane mukomana wandainge ndava kufambidzana naye. Ndainge ndisati ndakuziva kuti ndava nepamberi. Mukomana uyu ainge asiri muridzi wenhumbu. Ainge anditumira mari yekushandisa. So that's when I found out kuti I was pregnant. Patakazouya kuno, I didn't tell anyone kuti ndine mari. Kuno, life was hard. Taiswera chingwa, chekumakula, che5 rand, mapotato. Taigona kubika ari 2, I was 16. Pandakabva kumusha. And you know kuti muno macho, you always see maposter akanzi abortion. Ndipo pandakatora namba, ndikataura nevanhu vacho, ndikanotenga mapiritsi. Mama vakadzoka ndakutobleeda. Zvakazonopera kuhospital, and kuhospital they treated it as a miscarriage. Vakandibvunza kuti hauna kuita abortion here. Ndikati handina. Mukomana uya ainge atumira mari. Ndakazomuudza kuti ndava muSouth Africa. Akabva atuya kuno. Ndikati handiuiko cause ndinogara namama. Ndakaramba akatanga ake kundithreatena. Akati ukarega kuuya pakati pako namama vako omunin'ina wako pane acharwara kusvika afa. Mama vakabva vaenda kuZimbabwe. Vanga vatamba round vakawana mari. Zvinhu zvainge zvati sununguke pakabva nhumbu. Day 2 mama vaenda munin'ina wangu akabva arwara zviri serious. Ndikati elo regai ndiende kumukomana uya. Ndakabva ndataurana naye sister yangu akati endai henyu. Ndakaenda kumunhu uya apa kure ndekune imwe province. Kwaiva kure. Akanga asiri munhu ari bed. I think zvekurwara kwesister yangu, it was just coincidence. But the fact that kwaiva kure, mama ndaingoafunga ndichigara ndichirwara. Ndakasvika pakutiza ndikadzoka kwakuzogara namama. Ndakanga ndichiita kunge munhu ane munyama. Chero ndikasvika pabasa ndariwana ndikaenda namama kuinterview. Vaigona kutosvika pakubvunza mama kuti iwe hauridi basa here. Apa anenge aenda ndini ndinenge ndadana kuinterview. Kurwara kwakatanga ndatiza mukomana nawo. Ndaisarara usiku hwese. Ndakaita about 4 months ndisingarara. The whole night ndisingadye. Ndikasvika pakuonda kuita kamwana kadoko doko. But I was just 17. Ndakabatsirwa zvikaita 9 ndikawana basa. Ndipo pandakasangana nababa wemwana WhatsApp group. Ndakasangana nemunhu uyu tikawirana. It was after lockdown time. Akaunganidza my family. Even though my parents divorced vari muno. Saka akabvisa pakabisa.
tikatanga kugarisana. But pakugarisana takaita ma-challenges. I actually started seeing these things before tagara tose. But manje, ndakangoti it was for that time. Pakugarisana takaita ma-challenges. I actually started seeing these things before tagara tose. But I just brushed it off. Ndakazoona kuti ndizvo zvaari munhu anofarira kumasturbate. Zvekuti waiti chero wakarara unotomuka kudai wotoona munhu ari busy. Saka ini zvakatanga kundiita turn off. Chero tikasangana aisandisvitsa panofanirwa kusvitswa madzimai. Ndainge ndogara ndiri munhu akatsamwa, ende iye aibva ati uri bitter, une ma-anger issues. Kuroorwa yainge iri pressure. Nditi pamwe ndichatanga kubatsira mai vangu. Waiti uchivaona vachibva kunotengesa, zvinhu zvinenge zvisina kufamba zvakanaka. Renti ichidiwa, vasina zvaindirwadza. So handizivi kuti ndakapindira mumba chii chaizvo. Ndipo pandakazobata pambiri kusvika ndaita mwana. I suffered. Murume waindipa silent treatment. Ndakati ndichiroorwa, I prayed and asked for forgiveness kuna Mwari. Ndikasvika pakuzvinzwa kuti mweya wangu kuti Mwari wandiregerera. Ndikakumbira Mwari kuti ndipei sign kuti mandiregerera. Ndipei mwana, ndipo pandakaita nhombo. Ndakava munhu anonamata zvekuti murume aitambira mari shoma. Sezvandareva pamusoro apa 3.4. Chandakanamatira chakaitika. Salary chiwedzero. Asi murume haana kuda kuronga neni. Akasvika pakuda kutenga mota. He never told me anything. Right now, I'm bitter, I'm confused, I'm forgetful. I need help. Saka, tazvinzwira toga vari kuti she really needs help because she's angry, she's bitter. But semaonero angu, I actually think kuti she was 17, she's a teenager. Haditi. Saka imagine kuti ma-hormones teenagehood. Over waroorwa, opinzwa mu-confusion. It's not advisable to marry in your teens. The other time I was actually talking to my friends. So do you know kuti if only I knew what I know now, I should have been married in my 40s maybe. In my early 30s maybe. Because at 20 chinonyatsozikana hapana. 17 vakavatoita mimba vari kuZimbabwe apedza akaibvisa. Then she came to South Africa, she got married. She got married because mukomana akabvisa mari. Apedza mukomana chaimupawo silent treatment. Ameno vana vadiki zvekwai kutungana kwembudzi. Vana vadiki vane vakaroorana havadozivi kuti vaite sei because kana vachiri mateenager munhu haudozivi kuti uite sei nemahormones ako. So it's not advisable kuti munhu uroore. Right now she's bitter, she's angry, she's forgetful. Apa munhu asati ambokwanisa kana 25 but ninge wakutoita kunge ini ndine 40 years dzekutoti ndotoita forgetful, which is not good. Saka zvakangokanganisika pabackground kuti munhu by 17 atobvisa nhumbu zvakaoma hazvo. Alright, regai tidzokere kunyaya. Pane nyaya ndatumirwa zvakare. Makasimba here vatete, ndiri murume abve zera uye ndanetseka nenyaya yedzinza randinobva. Mumusha matinokura tete mune urombwa hwemo. Takangowana hurimo. History yacho inoti sekuru vedu, baba vedu vaida zvekurima zvekuti zvinomukuda zvekurima mumatete. Sekuru vakanokakata nezvinhu zvakasara zvichitinetsa isu vazukuru nevana vevazukuru. Tichikura nyoka iyi taimboiona ichitofamba payadhi patinenge tichitamba. Todaidzira sekuru, sekuru nyoka votisiyei yakuita isei iri kufamba zvayo nenzira. Vatete nyoka iyi yaiva isingaonekwi nguva dzese, kwete yainyanyoonekwa nguva dzekunorima. Nyaya yenyoka iyi yaisava secret. Kumaraini kwaigara sekuru vangu zvainge zvakudozikanwa kuti ukaona nyoka yekwashoko yopfuura ziva kuti mvura yava pedo kunaya. Ukaona zvenyoka yekwashoko yopfuura chibagwe chonooma ziva kuti nguva yekukohwa yakwana. Vatete tiri vaduku taisava nekunzwisisa the full implications yezvazvinorema. Taiona sedambe tisinganzwisisi kuti sekuru vedu vaitipinza paromana nzombe. Sekuru vaivatipinza pakamanikana zvekuti chero sekuru vakazofa nanhasi vatete tichiri kutambura nenyoka yavakasiyira dzinza. Ndosaka maona ndati nyoka yedzinza, kwete kuti dzinza rakagara pasi rikati ngatitsvakei nyoka tirime tichiita mari. Dai sekuru vangu vari vapenyu ndaida kuvabvunza kuti chokwadi kuromba kuti uite number 1 kurima, kurombera madhaka, kurombera number 1 yekuenda kudura
renyika. Izvi zvino vakatungamira hatiri kuona nhamo tsvuku inenge tema. Vatete sekuru vangu vakaruma nenyoka ava vaiti kana vakapinda munda wakakura chaizvo vanga vasingamirimo zvekuti vaigona kufunga kuti pashandwa nevanhu 100 iye ari munhu mumwe chete. Izvo kushanda kwasekuru, izvo kushanda kwasekuru kwaisava vega. Vaive nemubetseri anosvuva dumbu. Ndikakuudzai kuti pavana vasekuru vangu hakuna anonyatsoti uyu anoita zvine musoro. Vaita urombe hwedoro, vaita urombe kuita vana musiya dzasukwa vanotevedza madoro, vaita urombe hwevakadzi vatete kungozvarisa vanhu vachisiya vanasikana. Ndizvozvo ingori mitupo yakasiyana siyana iri kuunzwa pamusha. Mugoona vatete takatoenda kuzvikoro asi chikoro chacho hachina zvachiri kushanda. Tiri kungotenderera panzvimbo imwe chete. Takambogara pasi sevazukuru vakasiwa nasekuru kuti toita sei nechikwambo chatinetsa mumusha, nokuti as long as chiri chipenyu chichifema hakuna kwatiri kuenda. Vatete takaita konde yemari sevazukuru vemurombi. Tikadana Tsikamutanda ainzi anogona zvisingaiti. Wakauya Tsikamutanda vatete ainzi nyanzvi chaiyo akaidana. Vatete zvatakaona ipapo zvakatisiya tisina kana rekutaura. Rakazvizvuwa zinyoka rakareba pano nekoko, raitofamba richiita senge rinomara pasi, sokuti nyoka iyi yaive yachembera yotoita senge nemakwande. Tese tanga tichingoti zii kunge papfuura Satani. Chawaingonzwa chete kwaiva kufema. Nyoka yakasvika payangadaniwa. Mwana mukoma wangu Nathan akaita senge asutswa vatete. Zvakatanga kutaura zvakatisiya taonda within a few minutes. Nathan akataura kuti hakuna kwaiendwa, tose takangoti kana nazvo. Nyoka yakatendeuka ikasiya rova Tsikamutanda nemuswe wayo. Vatete zvekuti yaiva njanji pakubata zvinhu rakazoita drama. Tsikamutanda vatete wakabuda pamusha achita kutandanisana nemhepo. Hatina kuzombomuona zvakare. Patiza nemari yedu yataiva taita konde. Basa hana kuita, nyoka hana kubata. Tichiri kungotambura, tichiri kungotendera panzvimbo imwe chete. Nyoka iri mumusha, nyoka yatisungira upenyu. Chikonzero chandakanyora nyaya iyi ndechekutsvakawo rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti kana pane anoziva angakwanisa kuparadza mhuka iyi vatete, asi tanga tichida anotanga abata oparadza nyoka iyi tozobhadhara. Chikonzero ndadaro ndechekuti tanetsa nematsotsi ari kutidyira mari pasina chiri kuitwa. Taneta zvakare nevanouya nenyoka dzavo dzisina mazino vachinyepera kuti vabata. Yakarombiwa nayo nasekuru wedu tinoiziva. Dai sekuru ndaivaona ndaivabvunza kuti makazviitirei, sokuti nyoka yacho haina chairi kuti benefita. Sekuru ndivo vairima nayo, payakangofa zvese zvakangoti nonono kudzima. Dei yaiunza mari taimboti beta. Basa rekufamba ichirira seusho, ende iko zvino haichambonyari kuti zuva rakacheka nyika. Inyatsopfaura zviya zvokuti munondidi. Kumaraini atinobva hakuna anoda kuasosieta nesu. Chero pakafiwa pamusha veraina vauyi hanzi handiva nenyoka yavo. Vatete chero munhu anopa madirection anongoti ukapfuura panyoka ukati fambe watosvika. Tatambudzika. Dare tatambudzika. Mhuri yeZimbabwe kana pane vanoziva ngatibatsirewo tibatsirewo. Zvakadika uraya tarangana semhuri kuti inoiswa paguva rasekuru zvigopedzerana ikoko. Sokuti pavakanoitsvaka hapana vakaronga naye. Tibatsirewo tiri parumana nzombe chairo. Sekuru chero vakafa rugare havana nokuti ndinogaro nyunyuta ende handisi ndoga ndinonyunyuta. Chokwadi kurumbira madhaka mafu. Mbiri yekunzi norima zvakaoma. Haya, ndaneta. Psalms 90 verse 12 inotaura kuti teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. This verse is a prayer asking God to help us recognize the brevity of life so they can live with wisdom, purpose, using their time wisely. Zvichira kuti tine madays atakapiwa naMwari. Imi muchararama 3,000 days, ava vachavararama 20,000 days. There's one thing that is certain muupenyu hwedu. It's possible kuti one day munogona kutomuka. Mava nemacluster houses kuZimbabwe, muchitori landlord paya. It's possible. It might happen kuti one day munogona kuchatisa mwana wenyu zvigofadza. It might be possible that one day you can go to Dubai, mumboenda shopping, mumbotenga zvese zviri pamoyo pedu. Those are possibilities. But there's one thing that is a fact, and the fact is one day those people that you love, they will leave this earth.
those people that you love, they will leave this earth. Ngadai Mwari atibatsire so that we can number our days and gain wisdom. Tiite zvinhu zvatinofanira kuita. Vanhu vose vanogara out of the African continent nangoya kuzokuencourage kuti diaspora insurance is the way to go. Musakangamwa kuwa. Just get a quotation from diaspora. Ndoza kuti pane munhu ari kutotaura neni zvakandasa kudai. Mai vake kana baba vake havapo papolisi. Muzotanga kuita zvemudeme zvinova zvinhu zvakashata. Handiti zvinova zvinhu zvinokudzikisira iwe semunhu weduwe. Zvezvokudzikisira kuti mai ncuwe vari pamahwani zvevakashakirwa nababa izvozvi chechi iri kuita macontribution. Isai mari ma500 rand. Kana ma50 pounds, ma50 pounds, ma10 pounds. So noona yakwana mari yaunenge uchida. Ngative vanhu vane wisdom, tive vanhu vari organized. It's okay, it's nice to be an organized person. Kuva munhu ari organized zvinhu zvakanaka fana. Tokuteerani kuna chirongwa kwabaita Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare mangwana. Bye bye.